ndakafara ndakazoti mave kuhurumende nokuti ndoda kutoenda kwararo mapurisa anonisa manje kana usina maplace ndikuda murangobva nemaplace enyu kuno muchienda kuchechi ndikaona set of 2 ndobva haiwa bhazi rotofamba nyaya kana saka manyai munopuwa manyai paVID apo muno aiwa Kachongwe pai maplace aiwa ndinoda kuti mundigadzirire kandi muriko kwe saka Kachongwe muno ngomokokora iwe itora apo enda kuseri enda mubedroom kamo tata bhudzi yadza ndisingachapfeki dzedze nefoni yangu yakafa kudhara iye uzondifoni yapa foni yangu yakafa kare handisi pane eyellow kana ewhite man maplace ndoda ewhite nemaplace ewhite ndo andagara nayo tori nawo mutori nawo uri ewhite iwo mutori nawo pana baba Kachongwe muna ewhite saka ndafamba muchiedza ke famba munyasha aiwa mwari wapindira nekuti kana usina maplace parodi pacho unopafamba Kachongwe inini motoudza vanhu ndada kutombosita zvemabhizinesi ekuhodha maplace pandakanyatsoona kuti pamwe vanhu vanonge asingazvifariki maplace akudiwa plus mukadzi wangu ini pandoenda kuVID kweduka mukadzi wangu unosara uri pai achitengesa maplace moudza kuti maplace akachongwa vanawo vari kuVID ndini ndoga kumhuri kwedu ndatanga kushanda kuhurumende ndichishanda kuVID aitana wanza kuti muri ikoko chaivanza kuti hapana chisosi saka inyaya yakanaka muri mufambe zvakanaka but angu ingondipei kangu ndibva ndaenda ingondipei angu maplace ndibva ndaenda maplace avi manamba plates kaipa moi kusapa moda ndataura maplates apa ndakupa chikwe manipa maplates ka saka uroda chiwo maplates saka ndakupa maplates kuti madina plates ka saka ndamanamba plates ekusapa mota saka chindikonfuse kweyo andoinga maplates ere pano white one saka ndeye blue ere Kachongwe ndepepo ere maplates Kachongwe munhu wacho hatikuwirirana wani ndikuda ewhite anditi manamba plate anosvika pamota aya angakanyorwa namba kuti chakuti chichi anosvika kumberi nemashure andanoda maviri kuVID iwe panapa paVID iri pana uri kutonazana upa wamira paVID pana tikuwirirana ndi munoshanda VID ndoshanda kuVID sandachitika mundiitire madhiri kuti anonoka kupi madhiri anyu VID saka nanga kuVID zvemanamba plates chosa madhiri namba plates amukazondiitira kai inini kuVID ndotoita basa rokutosukawo matoilet zvamwe handitozivi zvemaplates zvamutotaura ndafunga munoda maplates aya ina handitozivi zvemunhingi mutoti kuVID hamutozivi kuti kunhu kunobva manamba plates manamba plates ndiko anobva but habve kwandiri ka inoita zvokutosuka matoilet nditoshanda muhurumende ita zvokusuka matoilet paVID ya mungosuka matoilet inini ndoshanda kuhurumende ndoshanda paVID ndoita zvokusuka matoilet saka munongondidzosera mari hazvinei mari ipi ndakupa izvo inge rei maplates ka iwe ndakudana here kuti uzonditsaurira hauna uya wega uzondioresa hauna uya wega uri uzondioresa pano iwe baba munhu wacho toida kutaura munhu ashandisa saka mandotanga pai kwenyu iwe ndiwauya wega utocha pano ukasvika unondioresa uda kunditsaurira ndogona kunyima zvese ndogona kuti kunyima kuti maplates ndangu ndakumbira mari achita madhiri ekuti mundirongere maplates pakanyonga pagedhe pangu ndoitisa madhiri pano moshanda VID ka ndatoa moshanda VID ndati pagedhe pangu apaona here bhana rakanzi vakachongwe vane maidhiri madai mangondipa munhu wacho mari ndingondizoserai mari unozanda kusungisa herewe kuti wauya pana pamba pangu zoda kundisaurira ini munosungwa ka munotora mari mari yani matora mari kamunosungwa ka ndo umbwa wewo wandipa mari iwe $50 dora rawandipa ndoro wotaura kuti kwai $50 wandipa verengai moyo wandipa dora ati munayo ere mari iwe verengai moyo mira ndibvunza madhamangu kuti handina dora rakura